tipe nyaya yacho yakamira sei? Illegal settlement vakapinda munzvimbo dzaOnesmus zvorwadza. Taura nyaya yacho tinzwa. Vese vanhu vanalista Vese Jane Godo, Alexio Nyamate, Douglas Chimedza, Patricia Mswaili vamhangarirwa naOnesmus zvorwadza achiti vapinda munzvimbo dzaOnesmus zvorwadza zvaasingazivi zvisingazikanwe naSAPO. Douglas Chimedza anobhadhara futi. Anotoya but someone akatambira. Hatinzwi nyaya yacho tinzwa. Ndokumbirawo Onesmus kusumudza ruoko rworudyi wakagara pawakagara ipapo. Onesmus zvorwadza kusumudza ruoko rworudyi wotedzera zvinoda kutaura mashure. Ini Onesmus zvorwadza ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Totenda seruoko basi. Ndakumbirawo Jane Godo, Alexio Nyamande, Patricia Mswaili musumudze maoko enyu erudyi motedzera zvinoda kutaura mashure. Pandichati Jane Godo vamwe motaurawo mazita enyu. Ini Jane Godo. Ini Patricia Mswaili. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise maoko basi. Zvinoda kumbirawo Onesmus zvorwadza uzivise dare muchidimu tasakisa kuti umhangarire Jenny, Alexio naPatricia. Pamusoro mambo, inini mambo ndandiri kuSouth Africa nguva yese from 2019. Ndakazodzoka manje musi wa6 ndichikapamba ndakasvika padzimba ndikati in fact handasvika mapa nedzimba ndakatanga kutaurwa namai namama vangu avo nditero kuSouth Africa port emantha vauya kunhamo vandifona zvanzi ni chii chiri kuita pamba pazara dzimba ndobva vanditumira mapictures handina chandiri kuziva ndobva vatoti dai zvaibvira waita kuti uye kuno kunati aurati mama ndichaona patoda kuisa matombo apo muna August ndiuye zveshuwa August ndakabva ndauyawo kusvika pamba pane dzimba muyadhi yese yakazara dzimba hapana kana pari free yadhi yese yakazara dzimba. Ndikaenda kuna baba ndoSAPO ndikati baba zvakafamba sei zvikanzi mwanangu ndakambozama but vanhu vese avo ndakavataura kuti muri kuti matenga zvenyapa muri kupavaka zvenyapa panapa ndepe mwana ari kuSouth Africa kuna asipa vanhu vakamborwisana vakadii varamba varipo. Alright, ndava ndaenda kune mumwe one by one ndipo affidavit rako ndinoona ndiani akakutengesera. Ndinoona mumwe akanzi Tawanda kuNyamande uyo ane rakanzi Museki waGombe muzukuru. Ndochiti Museki waGombe chichaka seMuseki waGombe auya up to now harina mvura akasvika sekuru ndouya but ndikushamisa nhasi auya atoripo pano vangu achi iyeyu Nyamande uyu naMuseki wa they have been playing me vakare ndichiri tori kuSouth Africa chaivo tikatanga kumutaurira tagire namba dzaMunyamande ndimuzivise kuti pawakagara usaite kuti production ndepamwe but up to now Gombe anga asina mvura aonekera izvezvi tikupinda munhu kuona atosvika muno ndiye akatengeserana nauyu anonzi Nyamande. Then gogo avo vanonzi vakatengeserwa vanoti natafadzwa naTawanda ndimba ndikasvika ndikavatsanangura pamuri apo ndepamwe but ndichaona ndikaita sei but inini ndoda stand yangu. Avawo Patricia Mswaili ndavangosvika kwavari ndikavatsana kuti pamakatenga hapasi pemunhu akakutengeserai inzvimbo yangu ndine vana vakomana 3 and pandatosvika pamba handina panonzi pangu pekuti ndichaisa kana zumbo kana chii yadhi yese yakazara. Douglas Chimedza asipo uya akangosiya aisafenzana kuakawo but ndakamupa samoni hanhasi kuya saka handiziye dare kuti ndingaita sei
handisisina ana pekugara, ndina ana pekudii. Alex Yonyamani, vamwe mukwinzi wakataura akagara panzvimbo pasiri penyu. Alex wakunzi wakamboudzwa kaita nharo kuti chine zviri kutaurwa naOnesmus wakapiwa nani pekugara. Pamusoro mama wangu ini ndakatengeswa nagombe uye handinambira ndaita nharo naye kutotanga kutomuziva paheroes pakadanga mupango wangu handasingamuziva kana nhamba dzangu anga asina handabva ndakataura naye. Watengeserwa nani? naFabian Gombe. Anogara Gombe muzukuru wavo. Ndachitaura zita rake rakakwana. Fabian Gombe. Fabian Gombe. Alright. Saka wakatengeserwa wakaenda kuna sabhuku here. Sabhuku vari? Sabhuku zvorwadza. Vari ku? Vakamutendedza kuti ugare ipapo. Hongu ndakatobhadhara mari yasabhuku. Kanzi gara hapo hapana chakaipa. Ndakatovaka. Mushure mekunge ndambouya ndichida kurambidzwa kuvaka. Ndichibva ndadzokera ndikati ndakunomangara. Ndakazofonera zinzi vanhu vomusha vagara dare. Vakati pano pawatengeserwa ndo pakapiwa Gombe aburisa mari achiburisa vakomana vangu vasungwa handisati vapa vakomana vangu vasungwa. Saka ini ndakazotengeswa naGombe anga apiwa panzvimbo paipai. Ndandanzi vakako ndakatovaka. Pane 3 rooms. Panogara munyina wangu. Ndanenda kwamurewa kunhamo. Kwana sekuru. Ikwanikire Patricia. Pamusoro imambo. Pakavakwa chii paunogara? Pane 2 rooms. Chaisati yapera zvavo. Ikwaniki Jane Godo. Pane 3 rooms. Dzakavakwa rini dzimba idzi? Ndakavaka 2022. Kupa Douglas. Hapana chii. Pana chinhu. Vachirodza pamunda ndipana? Vachokukuza sorry. Ndipa Onesmus. Vamwe vese vari ipapo ibvai ipapo. Simple. Pazai dzimba dzenyu bve ipapo. Iwewe Nyamande, Patricia, Jane naDouglas mese ibvai ipapo. Kana paine pakavakwa pari kukunetsa ndikupa judgment ndakwa haiko kuti upiwe demolition order uputse dzimba dzacho. Tinotenda mama. Ine ndakarongwa naOnesmus musi wa17 August. Akauya akabata demo akati ndinokuuraya na4:30. Muna mangana nyaya muno ndiani? Nyaya mangarwa ndechi? Ndo nyaya yatakatarisana naye. Pano pamakatenga hapatengeswe. Ipai muridzi wenzvimbo iyoyo, nzvimbo yake iri sezvaiye. Mese ibvai ipapo. Hapatengeswi pano pamakatenga. Vanhu vakatenga vanotenga vakatenga kuno uyo kuna Osman kuna ndo vakatengesera mari vakomana Vanhu vakatenga kuna uyo kuna Tafadzi ndiye akavatengesera. Ngavapiwe mari yavo naTafadzi avakapa mari. Pamsemo inini baba andina anatengesa state. Bana watisana na tawana akabashwa changu. That's why ndio ngiya baba president kwa. Ababije banswera. Inyeri pachena. Vanhu vakapa mari. Vaende kune munhu vakapa chii? Mari. Makatengeserwa chinhu chisiri chake, chinhu chekuba, akautengesera chinhu chisiri chani. Nhasi muridzi womunda adzoka pamunda pake, amakapa mari, akuzive mari, azive zvekuita nemi. Tikuvapa 14 days ngavabvise zvinhu zvavo ipapo. Iwewe hauna chinhu chemunhu chaunoputsa, ngavabvise zvinhu zvavo vega. 14 days ngavabvise zvinhu zvavo ipapo. Ndatopedza.